pano vakandifungisa rudo chibata moto hot property maiwe anodalira dembo zvakaipa ensatapinda murukuru yacho regai panapa ndikudzei zvitupa zvandinazo panapa ndechitupa cha definitariro kana pana noziva definitariro pamwe chete na memory muchiyani zvitupa zva definitariro na memory muchiyani zviri pano zviri tii wechitatu muzinagua right amukoma wangu murinda gomo aiwa ndobva ndanyatsokubatai chaipo panonaka asina zvamotereka ndo tati tibate nhasinoka nhoroondo yaRina Dembo akatisheka musi wa 9 April 1996 toti zorora murugare gamba ride mmanzi Rina Dembo right akazhinji munhu kana anenge akaita chakanaka unongona nekuteerwa nemabasa vazhinji vanenge vachingoramba vachingokutsigira zvakadaro taisai mmanzi yaRina Dembo akatisiya kare akatanga kuimba kare asi mmanzi yake nhasino ichiri kungorarama ichiri kungofarirwa nevazhinji kuburikidza nemabasa akanaka nekuda kuti tichishuvirawo vaimbi vari kuuya mumashure umu kuti naivo dai vakabatawo semubatiro waiita vakuru vakatanga nemmanzi kuti mimhanzi yavo inge ichirarama zvinokurudzirwa chose muZimbabwe munomu mune matarenda akawanda vaimbi varimo vane matarenda akawanda ende vanogona vane zvipo futi kunyanya mazuwano kwakatonaka nekuti kwatove nezvikwanisiro kare zvaitonetsa chaizvo magitara acho vakomana vaita kutokiya asi aiwaka iko zvinezvi aiwaka nyika yanaka iyi nyatsokuburitsawoka zvinoratidza kuti hamusi kutambura handiti hechi unaku hwaRina Dembo hunowanikwa nekungoteerwa nevanhu kwaanenge achiita kunyanya kumhuri yake yakasara iyoyo nanhasi uno inongoramba ichingopuhwa ruremekedzo vachingoteerwa vamwe vatove mumhanzi vana vaRina Dembo vari kungoteerwa nekuda kwokuti baba vavo vaiita zvakanaka asi tichingokurudzira kuti baba vavo kana vaita zvakanaka ivo vari kuteedzera matsimba vacho ivavo ngavachiregedza kudzima mwenje kana kuti nyeredzi yanga yakasiya yakabatidzwa nababa ivo ngavaisimudzire handiti right mugore ra2017 pakaita chikwata chakangonyuka cheva mafanzi vateveri vanoteera Rina Dembo vaifarira Rina Dembo nhasi vachiri kumufarira vakabatana pamwe chete kuti aiwa isisu regai tiende tembonoshanyirawo gogo amai vamushakabvu Rina Dembo kudanga rendove kumondoro kadhani uko zvechokwadi zvakaitika vakaenda vakaenda mushure mekunge zvaita seiko inhau yakabuda pabepa yakaburiswa pabepa munongoziva vatori venhau havaudzwe kunzi kuna nhingi uko vanongofamba unongoenda mhepo ikoko nyaya yavanenge vangosangana nayo ikoko ndo yavanongonyora kuti mhuri yese izive kuti ndezvipi zvinenge zvichitora nzvimbo nokuda kuti zvakaitika pa munyori wemapepa nhau anonzi Godwin Muzari tine urombo kuti akatisiya Godwin Muzari uyu akatisiya achiti mwana mudiki chaizvo mushure mekukomita suicide nekuda kwaari Godwin Muzari nemabasa anga ainawo totaiwa akazorora murugare yanga iri nyanzvi chokwadi Godwin Muzari ndiye akaunza nyaya panewspaper yamai vaRina Dembo vanhu vakakotonoka vaifarira Rina Dembo vakaenda ikoko kunovaona gogo vakavaigira zvipo nezvimwe zvakasiyana zvikwanisiro inino ndakatofonerwawo naiye Godhi achiti sawira ini ndiri kunewspaper iwewe ndiwe uri kumimhanzi plus iwewe uri kunhepenyuro iwewe zvekare ndiono mhanya nenyaya dzevaimba paita chiitiko kunoku vari kuenda kumondoro kwaamai vaRina Dembo wakasununguka here kunge tinge tichienda ndakatoita kutokokwawo inini ndokutobatana nawo ndikati regai tiende ndokubasa kwedu kwakuchienda nawo aiwa vanhu vakafara
ivo gogo pachawo zvakare vakafara panguva asi tine urombo kuti gogo vakatisiya. Gogo zororai murugare. Nokudaro ndakaita mhanza ekutorawo zvandakatorawo ipapo mashoko mazwi emafanzi vakanga vaenda ikoko. Regai timanzwa achipinda mudariro. Ndotanga naye kamushakabvu Godi Muzari achiti udza panapa. Aiwa, saka tati tisvike timbona mbuya vedu timbokurukura navo. Hama dzakati tiende tinovaona. Mungaringa kupedza techiveini Saka vati aiwa handei ambuya vanotudza nhuna dzavo. Aiwa, saka iyo madzaLeonard idzi dzakutsika idzi vambuya. Vatirega tinoona mbuya vedu vanofara chaizvo kuyozokuona inhasi. Shuwa mwaka mukutungamirire nemidzimire kumusha kwenyu urambe muchabhekwa nemoto uye musaramba bamba namukokafigwa namai mabamba nangu wakafigwa namai musarasha muchiti vakafa hapa chisinanya hatitendegwi ndivo vanokufambisa ndo vanokupai mabasa. Chokwadi ndinotenda zvokuti munorudo zviri vamwe havambosviki kuno zvachose ndinorudo shuwa ndatenda chaizvo. Kana ndichirungarirwa ndakadara ndichofa negondo kuda ndichatosara ndovewa. Mutema ndechakada kari kuona munhu unobika mwana wamwe matiriri vakomana vazhinji venge vakati chokwadi nyange ndikafa musarikakuya padapapapari ndavangu nasikana vanhu vakudini vamuti chiruchembere guya gunocheunganigwa ngekuti havazivose vamuti sheshe vanopura kutenga umwadu umwe munhu chembere yadai havadi dai zvinoita kwegura ndapofumara mesa aneshanga andambaona zvakaitika nerudo rwamaratidzi. Ndakauya kuno kuzoona gogo tikasvika ndikaona kuti gogo wakagara zvakanaka sava nenhuna dzavo dzavanga vainadzo dzavakaburisa kubva mukati kwemwoyo wavo. Vakati inini ndikakwanisa kunzwawo mhanzi yemwana wangu, ndikakwanisa kuona zvinhu zviviri zvitatu zvandinodawo semunhu akwegura, ndingafara. Saka gogo ndakaenda ndikanosvitsa shoko kuhama dzenyu kuburikidza nabepa nhau. Vakaverenga vakatenda vakafara. Vatsigiri vaLeonard vakabatana vachitungamirirana vakati regai tiende kwagogo tigononokwanisa kuita zvatenge takwanisa kuita. Saka ndokuuya kwavaitawo kugogo vazukuru imisvikiro vavaita. Ndofunga nhasi tondobva pano tambotamba Leonard tichinzwa pawairese yenyama igirwa nekuti seava vabva waine sola aiwa zuva rese pamunenge mangofungira kuti ndakuda kumbonzwawo chitekete munobva maridza mobva maimba muimbiro makamondiitira ungawangoimbe kati hanzi chimboimba imwe chete vambonzwa ndingoziva gogoya ndogononditiiroro Samba zaunonyora zanditambudza pfungwa dzangu ndikakuvenga ndikati nguva badhiya wangu tapesana pamusoro pomufananidzo chirangano chedu chirangano ungandikumbure charausakudze chirangano Vilenzi yakura mwanangu, vilenzi yakura, vilenzi yakura mwanangu, vilenzi yakura, vilenzi yakwa unoinja, vilenzi yakura, vilenzi ya unozivaniko, vilenzi yakura, vilenzi ya murumako cheke, vilenzi yakura, vilenzi yakura mwanangu, vilenzi yakura, vilenzi ya vamwene cheke, vilenzi yakura. Nalupenyu bwangu ndivananga kuzamari yavo vachitotengera kuizva vane maele nacho chovata zvino
hazvigoni muraiya kuzokwadi navabereki venyu vakupinjai mumwoyo naMwari ndokubva vadzinga Satani kuri yokukuisai muya mutsenyi mukati memwoyo wenyu mukatichenda kushembera regatini vandopisa mavenje vachimwa mumutidze dzamagodo ndaidzidzara nadzo dzakafa kare kare ninhasi renyadzowamuka ndozvandokudza zvokwadi renyadzowamuka kana anga akafa achivengana nemii kudai naiuya muno kusisina asi ndakamurayira kuti kana uchiridza usajinyukira vanhu hazvitendebwi farira vanhu mumagachari avo kuti ugodika mwana vanhu namasekera kumukunana kako mai ndosaka ndo zvinofanirwa ndo zvakaita uri mumwoyo menyu izvezvi hasi kure nini uri mumwoyo menyu unofamba nemi kana achiona kuda sezvezvi moti mwoyo wake wakachena kuti mpempe zvokwadi haiwa zvokwadi haiwa handitenda ndini zvokwadi mawanza pakagogo kam vachimba ferensiyo mawanza gogo vari kutenda kurumbidza shamwari dzalenati regatizwe panapa ndakazoita mhanza yokurukura kani muvambi weboka iroro revanhu vakaenda kumhondoroko kunoona kagogo dembo regai sisu katinzwe vachipinda mudariro nkomava Wellington Zimdu from Masvingo but originally from Nyanga. Ndinda create a group rakazotibatidzanidza kuti tichike pa stage yatawa panapa. Mushure memwe ndaverenga nyaya yakapublishwa naMukoma Godwin. Ndaiverenga ndakaona vanhu vachinyunyuta, vanhu vachiratidza kusiririswa. Vanhu vakaratidza kusiririswa nenyaya. Pandaona kuti no vanhu vari kusiririswa asi hapana chisolution. Ndisiye zvatingaite chii. Then ndakabva ndaisa namba dzangu ndikati no wese anzwa kubatikana nenyaya ngasende aid panamba dzangu idzi. Nguva pakapinda vanhu ndofunga 30 pa 10 minutes but every 10 minutes vanhu vakutanga kujoina kusvika tiumbe musha wekuti tikwanise kuisa pfungwa dzedu pamwe chete tibatanidzire zvatinenge tinazvo. vanhu vamakabatana navo apa vakapinda mugrupu iri vanhu vemuno munyika yeZimbabwe ere kana kuti nyangwe nevari kunze Somalia, Australia, UK vese vaingondisendera mameseji kusvika ndazoona kuti foni yangu overload vandazokwanisa kuti mumwe wese vaite maadmin so vaita maadmin group rero atanga kufamba zviri right kusvika tichiraiza mari sofa tapakadai ngatidai musaturday tiri kudai kusvika nhasi paposition yatawa inoyi kunza kufara tawiga zvishuwo zvemwoyo wavo nezvatikazofunga kuti zvese ndo zvinokwanisa kunge zvine munhu ari kugara pareserve kubva magroceries magumbeze mazuva ano kwakutonhora zvese zviripo malights nekuti kwangu asina chekuonesa macandle everything salt mazowe matemba masoyamins zvakawanda zvekudya. Ini ndinotenda ichitiko chatika pano zvinhu zvandisisa zvinhu zvakanaka kuti kana wanga uri muimbi kana mugarisana nevamwe vanhu zvakanaka vanhu vanokura vachikurangarira ndichitendawo nemuimbi anga ari panapa andisautiwo kuti kana uri munhu anogarisana nevanhu zvakanaka nditika vanhu vanokurangarira kunyange waenda kunyange uri mupenyu saka ndinopa kutenda hangu nechiriko chatika pano ndinotenda. Royce ranogara muCranbourne. Ndonzi Moses Mutisi ndabva kuHarare tiri pano pamusha pagogo dembo takangoverengawo munewspaper kunzi gogo adaitirwa chinhu chakanaka tikangoti regai tiende semuimbi wataifarira zvinhu zvakatipa shungu yekuti titsvage nyangwe tarisingazive kuti pamba pavari kugara chaipo ndipapi asi taita shungu tikapatsvaga tikasvika tikaona paitwa zvinhu zvikuru nevanhu vanga varipo vanofarira dembo nekuda kwemabasa akaitwa nemuimbi Leonard Dembo zvaratidza kuti music yake haiperi iri kuramba ichingoenda mageneration nemageneration
toda kungotenda nezvaitwa nevanhu kurangarira mbuya Dembo. Wasara wari kufara zvisingaite nezvinhu zvaitirwa, waisirwa masola, wapuwa magrosari, mapoto, hembe, nyowani, bhutsu, waitirwa zvinhu zvakawanda zvinofadza. Chingotenda kuti nesu dai tagona kuitira vabereki vedu zvakanaka. Tongotenda naizvozvo. Ndoda kungotenda vanhu vese vakwanisa kuzoona mbuya Dembo kuno kuMondoro. Ndicho kuti daino kuti vanogara kumusha kwandinobva inini. Tatobatikana tichisvika pamusha tikutoona varipo paritongorakidza kuti handigogo vechikuru zvinorema hazvizoshaike. Asi ndoda kungotenda Mwari nevanhu vese vane zvavakontributa gogo vafara, ende tinongoona kuti kunamata kwevanhu kunooneka nemabasa. Zvaitika pano toda kungotenda zvese zviri kuitika. Ndinoitwa Mai Mtizi. Murume wangu anonyatsoda Dembo, ende zvatikurudzira kuti tiuyewo kunoku tizoona zviri kuitika. Neniwo ndotozopedzera ndamufarira nekuti kumba kwedu anoridzwa. Saka toda kungotenda vanhu vese nevashamarari vari pano kuti matiitira chinhu chakanaka, gogo vafara, ende havanga vasingambozvitarisire asi maita zvinhu zvakanaka, vese vane zvakanaka zvavabvisa. Mwari akuwedzerei. Ndotwa Felix Chuma, ndogara muHarare kuCranbourne. Ndafara singaiti pachitiko chandakaona chibuda muHerald nemwimbo wangu wandofara ubva ndiri mudiki anonzi Leonard Musoronyoka tazvivinga Dembo Mavara. Ndakabatwawo nenyaya yamai vaDembo ndikati sezvo ndirichi taihadhi feni raMusoronyoka. Chakanibata ndechekuti kukura kwavari kuchengetwa kwavari kuita mbuya, ndona kuti pane zvimwe zvatoda kuti kubatsirawo muriwo zvinenge zvichiremera. Tikati semafenzi rakaidi tikwanisewo kuisa zvatokwanisa kuita kuti mbuya vadi vaonewo upenyu hwakati nakewo, muriwo ichichazoya ichibatsirawo. Saka rega timbovashanyira, timbovapawo chiremekedzo segamba redu rataifarira. Saka kukurodzana hama neshamwari mafenzi tikati rega tisvike pamusha pavo, tasvikawo zvakanaka, tikafara, tikavapawo zvatadi zvishoma zvataonawo. Tinovimba inofamba kwenguva hazvigumiri pano, tichatira even vamwewo vaimbi vedu vakasiyana-siyana kuti legacy irambe yemusic yedu irambe ichikura kuti even vanozosarawo vanoti tsika dzakanaka dzova ngodi kufamba zvakanaka tichidero. Inini ndinonzi Patience Kashiri, njuzu yeNational FM. Ndiri kufara nhasi ndiri pano kuMondoro kwaKajani, kumusha kuri kugara gogo Dembo, vanova amai vemushakabvu Leonard Dembo. Ndafara zvikuru kusangana nehama neshamwari dzaDembo pano, shamwari dzaiteera musambo wekwaDembo. Vari kufara pano vauya kuzotandara nagogo mushure mekunge taona article yakabuda yekuti gogo hazvina kuvamirira mushe. Ndoda kutenda nerudo rwevatsigiri vakaona zvakakodzera kubatana kuti pakwanise kuwana something chekuti chiendeserwe gogo, kuti musambo waDembo uratidzwe kunzi wangu wakatsigirwa zvakadii. Mufaro wangu kunge ndiri pano ndichionana nevamwe nekuunganidza zvese zvaunganidzwa pano. Pane zvese magumbeze, sipo, mari chaiyo in cash, hembe, hamuzomboda tasiya gogo vachena. Vanga vachifara gogo vachitamba. Ndatendawo futi vauya neredhiyo nesolar panel zvekuti pamba paonekere ende gogo vagare vachinzwa musambo wemwana wavo, sekuchema kwavaita kuti havachakwanisa kunzwa musambo wemwana wavo. Asi chandibata ndechekuti handina kuona vana vaDembo vane mukurumbira. Havana kusvika, vese nemudzimai weDembo havana kusvikira, kunyange vakaziviswa kunzi ndochiitiko chichange chiriko pazuva ranhasi, asi havana kunge vasvikira. Ndinongovimba kuti pamwe vabatikana vakazotadza kubatanawo pachiitiko ichi, asi ndoda kungovazisa kuti gogo vafara. Vawana kuti mwana wavo anga ine vanhu vaimuteera vanga vakawanda. Vasvika pakutaura mashoko ekuti inini ndafara, ndaona kunge mwana wangu amuka muzuva ranhasi. Zvaisindiitira kundigira sipo, mafuta ekuzora, ekubikisa, zvese ndichifara, ndazviona zvichiitika pano nhasi. Ndoda kutenda kuti vese vauya pano nevese akaita contribution yake, musaitire Dembo chete asi kuti muitire vamwe vese. Ndatenda zvangu. Ndini Patience Kashiri, njuzi yeNational FM. Tabva kunonzi Global Solar Private Limited Company, inoita zvemasola
iya saka tarangarira gogo taane mudziyo uyu wokuti mushandise. Mudziyo uyu unoita kuti pave nechiedza mumba. Ndozvawakanakira. handitendi zvokwadi mundichemedza Sorry. Oh, sorry. Musachema gogo. Wazukuru wenyu vakushanyirai. Saka ndondira mberi gogo muchitaura pamusoro pemudziyo uyu. Mudziyo uyu unoita kuti muchaje foni zvekare. Handiti ka? Kutoita zukuru kana wada kukubatai foni yenyu inenge ine moto. Uyu mudziyo uyu zvekare unoitwa kuti mudzwe radio. Vanotepenyera vachitaura mastation ose muchinzwa. Unoita zvekare kuti kana pane nziyo dzinenge dzaiswa panonzi pa USB kana kuti T-flash, unotendera futi mudziyo uyu kuti munzwe nziyo dza Mr. Dembo. zvokwadi handingazi kuti ndinofara zvakadii. Handiti ka? Shuwo mwari wedenga. Ndizvozvo. Aiwa. Usatenda muroyi. Handiti ka? Ukati mwanangu zvokwadi. Manzwa apo ka hambada vatereri ndiwo ka shamwari dzaiye ka Dembo dzakashanya. Chero neniwo ndaiveko futi ndakaendawo ikoko. Ndaiveko futi. Ndinonzi Rabson Umani. Ndiri mushamarari ndoshanda kunepenyuro ku ZBC National FM. Ndinochichavenga tichishamarara zvedu. Saka mimanzi yawo mukoma aiwa tinogara tichitandara. Vangavawo vakafuratira nyika ino asi chipo chavakatisira nhaka yavakatisira nziyo dzavo dzinotivaraidza dzinotirayira misi nenguva. Saka nokudaro muri kuona mhuri yenyu yese mhuri yangu yaungana pano kuteera mabasa amukoma Dembo akanaka. Vangadai vachiita mabasa akashata handifungi kuti dai tese tiri pano. Asi zvese izvo zvogogoka zvakabva kwamuri imimi. Tinokutendai nechipo chamakatiba. Aiwa nezibo ndinotenda. Mune chipo chikuru chisakarambe chigwa mumunhu. Zvokwadi ndinotenda zvikuru. Uye Mwari wabetsera midziyo yapambisa mukasvikawo pano. Ndandototi havachavuya vagara. Zvino ndinotenda Mwari wakufambisai kusvika pano. Nepamuchadzokera vakomana navasikana. Mwari matifambisa vabereki maichaenyu. Nyangwe umwe nomumwe unogara mumba make unofanirwa kutenda vabereki. Kwaida baba vako namai vako kuti mazuva adi awedzeke panyika uchapona Jehovha wedenga wako. Ndizvozvo. Ndinotenda pamusoro ruzhinji rwese rwakateerera. Ini ndinoitwa Amoyo muvakidzani naMbuya Dembo. Ndinofara nekuona vanhu veZBC nehama dzavo neshamwari vachiuya mukati menzvimbo yekuJombani vachiona vachibatsira Mbuya Dembo pamba pavo nezviwanikwa zvakaita machira, chikafu nembatya nemari nezvekuonesawo usiku sekudondo. Saka ndinofara nchiti muri ekwaDembo mazvoonaka. Pamuri kuzviona pangai pamapepa pangai pachii muri kuzviona. Saka hazvikudzeiwo izvo zvaitwa hazvina kumboshata. Ndo chaizvo tinotenderawo kuti zvinge zvichiitwa mukati mekurarama mukati menzvimbo nevanhu ivavo vachiitawo basa iroro. Saka tinozvikudza zvikuru. Varambe vakadaro namangwana tinotenda. Mugeresei na gogo vamoyo. Gogo ava indakagara navo zvakanaka. Munhu asina zvake zvakawanda zvekutaura. Asi chinhu chinonyanya kuvakwadza pana gogo chandinonyanya kugara ndakavakurudzira ibasa. Vanowanza basa rakanyanya zvokuti last time vakatozorwara tikati mbuya muri kunyanya kushanda. Tikazoudza zukuru vakaiva vakatora vakaendesa kumadhokta vakadzoka right. Asi basa ndiro vanonyanya pana gogo. Advasi zvese tine chingobatsiranawo navo. Hapana chakambonyanya kushata chekuti ndingati munhu anopokana nevanhu kwete. Sure, sang like kumene. Ine ndiri muimbi. Nasi uno ndafara tichisvika munzvimbo yeBeatrice. Tichiona
panogara amai vamuchakabvu Lena Dembo. Lena Dembo munhu ataiteera isusu tichikura, ndiye akatiinspire munyaya dzezvimagitari izvi. Vanamukoma Dhiwa vakazouya ndo vatakazoteera tikazotomutsawo vanadhiwa nokuti vanadhiwa vanga vamutsa mukoma Lena Dembo. Ndo vanova legend racho. Nhasi ndafara ndikunzwa music yamukoma Lena Dembo iri kurira panapa. Mbuya vachitamba zvinhu zvinofadza, zvinoita kunge uchachema asi zvinhu zvinofadza. Chandingada kuudza mhuri yeZimbabwe ndechekuti aiwa tinotenda nebasa rakanaka ravabata, vanhu vakontributa mari dzavo. Ndaona magrosari anotyisa. Nhasi uno as an individual you cannot go into a shop ukatenga zvinhu zvandaona zviri panapa. Hazviita zvinoda kuti vanhu vaite mukomba pamwe chete nekuti chiuru hachingakombwi nerume rimwe chete. Ndafara chaizvo. Sakumene ndadzidza zvinhu zvakawanda ipapa. I think iwo ndichaonawo makomboseni achateera zvandadzidzawo mumwe wacho muchazvinzwawo tichinge tichiimba. Tinotenda munhu wese nechido chaaita kusvika pano kwataita. Rudo irworwo runokudzwa nekusingaperi. Macontributions ese ataita kuti tibatsire mai vedu ava ndizvo katoti mhuri yeZimbabwe ngazvisaperera ipapa. Ngatirambe tichienda mberi tichibatana namukoma Rabson Omari, iyo vana mukoma Muzari ava vekumedia, tichinzwa kuti zvii zviri kuitika kuvabereki, maybe kumhuri dzamwe vaimbi vakatoenda kare vakatisiya, tichitiramba tichiteerera tichibatsira. Naizvozvo aiwa mhuri yeZimbabwe tinopa kutenda. Thanks so much. Bose tinokutendai Baba. Mumwe nemumwe auya pano, Jehovha rangarirai. Baba tinongokudza zita renyu manheru ano. Chiti Jehovha pataa kubuda mukati memusha uno, nyasha ngadzisare naGogo Dembo muvachengete Mwari. Vazongoramba vachiona kugona kwenyu kuburikidza nevanhu vese vamutswa vakauya vakaita zvakanaka mukati memusha uno. Jehovha tisagumire ipapa asi kuti mutifudze mberi. Mumwe nemumwe ari pano paari kubuda Baba tinorayira mweya yetsaona. Kwese kwavachafamba vachienda Jehovha, may you cover them with the blood of Jesus. Vafambe murugare, muvarwire Baba, muvavhurire madhoyo zvavanoshuva. Mwari varangarirei, muvaitire zvakanaka, muvachengete vasagumire muzuva ranhasi asi kuti muvapfudze mberi. Mune zvavanobata ngavaropafadzwe nemi. Baba tinokutendai nekutisanganisa mukati memusha uno. Tinotaura covering yedenga. Gogo pavachasara pano ngavachengetwe. Mweya yese inorwa navo ngaishayiswe simba. Muvaitire zvakanaka, muvachengete, munoshamisa Jehovha. Muri Mwari vanonzwa, Mwari vanopindura, Mwari vanoita. Tinokutendai nekuti makatendeka. Mazviita Jehovha, mazviita Mwari wenyasha. Muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. I'm sorry. Makaona paka manzwa ka itrip yakaendwa, vakaenda muri mamu, takaenda muri muna April. Muna April ndo patakaenda. Kwakazoendwa zvakare muna December pari pa Christmas. Inini handinazokwanisa kuendawo ipapo, asi kwakazoendwawo nevamwe vakanosvika ikoko vane chipo vakaenda uri musi weChristmas kwanza aiwa toda kuigira gogo chipo cheChristmas kuvarangarira. Famba ndinogara kuEtcliff, ndiri mafriends arina Dembo, ndakakura ndichiteedzera arina Dembo music yake. Takafoma gurupu redu rokubatsira gogo rinenzi Let's Help mbuya Dembo. Zviri kufamba nevamwe vedu tichita zvatiri kuita. Manengo yakareba zvakadi neboka iri? I think zvine zvitauda kukwanisa neri zvekuma 8 months. Aiwa, zvinofadza chose. Tine zvatakanzwa kuti gore rino makaenda zvakare kunobatsira gogo kupera kwekisimusi inoyi. Zvakafamba sei? Mukatondedza kuti chii chakaitika? Ya
Christmas takareisa mari yedu ngoti gore rino tinokwanisa kuwana mari yakati wandei but takati zvishoma zvatinenge tawana izvozvo ngatiende tinovabatsira because kana uchibatsira munhu angamoti maunza zvishoma saka takareisa tikatengawo zvishomawo tatenga rice sugar sipo nezvimwe zvakawanda wandawo grosari rekuti muchembere vanokwanisa kutamba Christmas. Yes. Makaenda uri muswe? Takaenda muswe Sunday, muswe 24. Oh, muswe 24. Yes. Takaenda tiri 4. Nini tikafaunda nemota yeroute but takaita challenge kuti zvavakanonoka kusvika tikazoti tiende muswe 25 azviti zvandiri macommitments edu saka takazotaura nefriend yedu anova kuri kwachimbeto akatipo mota nzitapira nyamba waro ndo tikaenda naye inini Wellington nemumwe mufesi wedu akabva kukwekwe edembo fen tikaenda takadaro tibatananga uPetrus kunoona Gogo. Gogo vakakutambira isei? Gogo anofuata vana kukwanisa fuata takasvika Gogo vari mumunda vachisakura mumunda mavo. Weli the group founder akaenda kanovatora isusu takaenda kumba kwangu nevaroora vavo nevazukuru tikasvika tikazviintrodusa Gogo vachiuya asi Gogo welcome yavakaita yakanyanyisa takaita kunge tisu vana vavo vauya kuzovaona. Vakabva vaona Leonard Dembo? Vakaona Leonard Dembo ndofunga kuti vakadetemba vakataura zvavakataura takaita part of the family pakudetemba kwavaita. Zvakanaka. Ndinawo zvekare umwe akavepo pachiitiko ichi uye zveka anova yemuambe boka iri muchavanza achitupasitarawo zvakare. Makadi muri yeZimbabwe. Ini ndonzi Wellington Zimuta ndogara kuHeathcliff. Ndini umwe wevatsigiri vaMukoma Leonard Dembo. Ndofunga takangoronga kuti tikwanise kuti sezvo patinenge tichifara pazoro reChristmas tichiridza manzi yaLeonard Dembo takati zvakare nanyakubereka wacho ngaafare achidya zvatikamutsvagira. So musi wa24 takaronga tikandinonga tiende tinopa Gogo zvatikaunganidza. So sechikwata takasumuka tikaenda takafamba zvakanaka chose tikasvika tikaona Gogo ari mumunda tichingosvika chingotaura kuti matiziva here hazina kumbovatorera nguva kuziva kuti ndimi vaya ende mufaro wangu wakanyanyisa ndimi mutore hama dzangu. Saka takatafamba tikaenda mumba tikasvika tikataura tikaintrodusa kune muzukuru neumwe muroora. Gogo vaifara vashaya zvekuita nekufara tikati kana zvakadaro zvakanaka. Zvino nyaya yakazongotirwadza ndeyekuti tisati taenda kure nenhau dzedu dzatatafambira vakatanga kutaura kuti zvinhu zvamukandipa zvezvi zvakabiwa zvese nemari ndasara $4 papavumisa ati shuwa zvinhu zvezvi zvakabiwa kanzi zvakabiwa kubva ipapo apo saka zvino zviri kufamba sei nzaiwa anyway kana munhu akabake vanhu vanobamba vaziriko asi isusu nekuti Gogo varipo hatingatadziri kuita zvatatira kuita tikadana noGogo zvatauya nazvo ndeizvi. Takafara tikakurukura vakataurawo zvavo zvavaitaura maererano nemimhanzi nemwana wavo. Tapedzezvo tikazosanganawo nevamwe vagari veko vachiti vauyawo nezvimwe zvinhu zvavanazvo vachiuya kuopa Gogo. Pakaita mufaro mukuru zvakare nekuti handasangana vatsigiri vaDembo vasingazivani. Patikaenda apa panga pasina kana mumwe wakaDembo asi I think 3 weeks before tichita mapreparations kunopa Gogo mapresents ndakataura naTendai ndataura naye ndiri kuAspindale ndakamufonera foni ikabhurika akabva azofona back ndikamutaura ndikati Atendai isusu semafenzi ababa vako tiri kuda kuti tiite fundraising yekunopa Gogo something for Christmas. Iye akati no boys zvakanaka zvamuda kuti muite. I think I want to be part of the kana makuenda kana pamari yacho saka ndichacontributa indi imwe makuenda munozondiudza but patikazoenda apa ndakatry his number yange singaiti pandikataura naye pamba ane time yekuti tichaenda musi wakati but pandikazofona foni yake yange isaiti
patikazo padate apa like date type atiri kugroup kwedu saka ndipandikamufonera ndichiaundimudza kuti taakuita se tiri kuenda musi wa 24 anofoni yake anobva yabatika kusvika musi watikaenda I tried this number inge singabatike pakudzoka ndakamuzama ndikazosvika pakuti ndikasenda mamessage paWhatsApp akadhirivhara but handira kuona kuverengwa kwacho kuzoti akaverenga here kana kuti akaita sei but apa akadhirivhara hapana rispo. Mukoma Weli makaenda uko musina kana mumwe chete wekwaDembo zvakakubatai sei? Ya kuenda kwatikaita nekushayika kwakaitika umwe wemhuri yekwaDembo zvakatibata of course nekuti chiitiko chekuti kana chingoitika panofanira kunge pane umwe anenge aripo nenyaya yekuti pakashayika umwe 1 kana 2 hawo kana akazoda kana kuti kufona takaenda edu asi nekusati inini pachangu ndaingoti maybe pamwe vanhu vari kuti havasi kuziisa vanhu ava asi zvasiri zvasitodonzvo redu nderekuti isusu semafensi tinoti zvatinenge taita zvese kuna gogo ndokune mhuri yacho futi saka kushayika kwava vanhu ava ine hangu hazvinonyasondifadza sinzi ndiri mutsigiri mukuru waLeonard Dembo ndaifanira kuti varipo tichita zvataita toita zvese kana kuri kudzoka todzoka tese kana pane vachinzi vachasara kana tichingodzoka tose todzoka tese zvinobva pashayika kana umwe chete I think yanga picture isiri right. Mukoma Nobet imimi donzo renyu ndezvipi zvamukutarisira mberi pakati pemhuri yakwaDembo yegogo nevazukuru vavo zvamuri kushuvira imi kudai zvaitika? Inini semutsigiri waDembo ndinoshuvira kuti family inofanira kubatana, inofanira kuona gogo because gogo ndio mna Dembo wacho. Saka tikuti isusu semafenzi totoona maplans ekuti paitwe Dembo Foundation but there is no we can do a Dembo Foundation pasina member tina gogo chete. Saka toda kuti kumbira kuti family semataura nimboita Tendai kana uchitaura naye ngachiratidza kuti baba ava gogo mwana because gogo chipo chekuti zvotona but no to want to do this but gogo kuvaitira chete but for we kuti zvotora kuti music yedu ikontinue futi kuenda kumberi but aiende nagogo inoenda through vakomana ndifati zvidaida naDembo angari mupenyu zvatiri kubvisa kaizvi tingadai tisingabvisi tingadai tiri kuenda kushort tasvika pastage tokanda mari pastage tobva taziva kuti naDembo but now we are honoring Dembo through amai vake but hatifanira kuona amai vake chete tinofanira kuti tichiona nevakomana but hatisi kuziva kuti what is happening. Ndiri kushuvira hangu kuti dai paita chinhu chimwe chete kuti music ienderere mberi kunge muchembere uya akafara in fact ndozvimwe chete futi nemumanzi inotambirwawo tikada kudzokera pachivanhu chedu chaicho saka zvandiri kushuvira ini ndoda kuti vadai vakabatana namuchembere womuchengeta womuchitimitira zvese zvaanoda kana kuti wakwanise kana kuti vagare naye kana zvichibvira vagara naye izvo zvese zvatechita muchembere takudai vakomana takudai zvinhu zvese zvichitwa tiri vanhu vamwe chete semafans nemhuri. Zivizo
Alright, amarotererika ndo zvakaitirwa gogo vakabetserwa asi neurombo kuti zvakatanga kuenda zvakawanda zvacho hanzi zvakabiwa zvese inawe yekuti chembere ichigara iri yega pamusha iwe chembere iri over 8 years ichigara iri yega panenge pakaipa saka zvisine hazvo ngatimbonzwai mashoko anoteera maringe netrip yacho iyoyo kuti trip yanga yakamira sei irinoita sezvinonzi haina kufadza vekumhuri regatinzwe panapa. Chinondinetsa izi vanhu vese ava vatorwa mukatera mainterview ese au mali munhu hama yadembo yaakainterviewa ndimai vacho chete oficho vanga vakati vachoka kungoti ndakazvinyu kungoti ndakachinja foni ndaida kuti what I'll do ndichataura nafotovet ndoti ndozisa ndichataura naye pawhatsapp ndinematsara ndichata naye achandiudza exactly zvavakaita kuti vachoke gogo kuti gogo vataura vachinyepera gogo kuti gogo mukati muri kutambura muchapuwa mari kubva kuna diaspora Australia chichichi gogo vakataura izvozvo but nanhasi uno hapana akazombodzivira kunati gogo vari sei tisitogara tienda kunoona gogo tega saka zvimwe zvinhu manjika my question is inini am the heir naMorgan to the Dembo throne handiti but umari anoridza music yaDembo everyday haana interview nemwana kana one wadembo why munombozvibvunzawo here izvozvo inini handitye kutaura star DJ because already iye akatondiratidza paamiri saka why should I be afraid kutaura nezvaumari mugroup inini with or without umari mukazvitsvaga mubvunzai umari kuti une song 1 yatenda yawakamboridza here kubva upinde basa reudj kuZBC haana because akatondidza kuti mfana ndakakumaka ende legacy yenyu ichachova nevamwe vanhu takati sida topa vamwe vanhu chimunuti imi muchatambura muchasara muri kunzwa zviri kutaurika apa zvinenge zvichidiscusswa kumagroups ikoko zazongosvikaonekwa tiri isisu ndofunga manyatsokunzwa kutanga kwakaita rwendo rwekuti ndiani akatanga nezvekuti kuendwe kunopuhwa rubatsiro kuna gogo manzwa that's why ndati mutange manzwa kuti nhau yacho yakatangira papi manyatsokunzwa kuti zvakatangira nekupi asi apa chiona yapa zvamutsoka dzangu inini kwanzi inini ndakafurira gogo kuti gogo itaurai mimi tikavachoka tikavaudza zvekutaura kutaurai mimi kuti ndiri kutambura kuti mimi mukwanise kubatsirwa nevanhu vari pasi rese rino hama shamwari dzatinati Dembo anzi ndinoda kuti sisi taida kudya mari kazhinji kacho munhu kana uchitaura zvinhu unofanira kutaura zvinhu uine umbowo kuti zvechokwadi izvi zviri kubva pakati inini handina kana musi mumwe chete wandakambosangana naTendai tikamisidzana tichitaudzana asi anoti ndakamutaurira face to face kuti Tendai muchasafa musambo wenyu toda kuupa vamwe vanhu inini sani ndakamira sani
ndingabva ndaita zvinhu zvakafanana naizvozvo. Akomana zvimwe zvini kana tichitaura soka aufaniri kuwanza kutaura, asi gitari ndo rofanira kunge richitaura. Ndosaka maiona Lena Dembo anga asingataurise chaitaura egitari, ndo zvakaita kuti aende kumberi izvozvo, kwete kuwanza kutaura kudai zvinenge zvisina kunaka izvozvo. Anotaura kuti hapana kana interview yandakamboita kune kwadi kana kuti anzi kuchero pandakatanga kusenza pano pa ZBC andisana mburidza nziyo yaTendai Dembo. Ndofunga kana mimi vateereri munonditeere munondipupurawo pandosimboita mhou nemhuru paya handizivi kuti anenge zvinenge ndizvo here zvekuti ndikaridza kambo ndofanira kuridzira nhare iye muimbi wacho kuti inzwa ndiri kuridza kambo kako. Handizvoba zvatinoita, asiwo mashandiro edu ayo. Saka aiwa ndandangoti mungonzwa kuti zvakatangira kupi. Right. Inzwai mangu mashoko. Mai vangu havana kuita interview na Umari. Mai vangu vakatuka Umari vakamupopotera kuti siyanai nemi, then akarekodha izvozvo. Havana pavakabvunzana makwestioni vakapindurana. Mai vangu naUmari izvi hazvitoonani zvachese. Ipapo ngatigadzirisaneko. This if even kana muchida kumuisa mugroup or muchida kumutumira this audio, Umari face to face, I can tell him anytime. Then after that, if you are a strong follower of Umari, kana muna interview ya Mai na Umari ndokumbira but muchenjero di interview yakatora somewhere akanodzimikira ipapo. Ma DJ ava vane zvinhu zviri recorded mukoma kuti any DJ can take a certain interview oiisa pake. Inde mukazvitarisa kazhinji Umari aizviita musi wa9 achidzokorodza ma-interviews aakazotora 7-8 years ago. So kana munayo interview yaMai Morgan vachitaura naUmari ndoikumbirawo ine ndivabvunze kuti ndime here Mai Morgan maitaura izvozvo. Ichokwadi ichocho tinotodzokorodza kuburitsa zvakare, especially kana tichiita nhoroondo totoburitsa zvakare. Ndosaka ichinzi history, ndosaka ichinzi nhoroondo, zvakaitika kare zvoda kuti zvizikanwe nevanhu, ndozvatinoita mufunge. Hatiiti nhoroondo toita zvanhasi uno, ko haasisipo kamuimbi wacho. Saka tinotoita zvekare, ndozvatinotoburitsa ipa panapa. Ndo zvimwe zvandaida kuti munge muchidzidza izvozvo. Uyezve nhoroondo inoita kuti ikwanise kuvaka vamwe vari kuteera kumberi uko. Hazvira kuti kana ticha nhoroondo pandogara ndichitaura nini kuti hatisi kushora kana kuti kumhura muimbi akashayika aiwa, asi tichida kuvaka, nekuti uyu akatoita pake akapedza ende akatiseterawo pesi. Saka takuchidawo kudzidzisa vari kuuya iko zvinezvi kuti vafambewo. Kana vachiona kuti uyu akasumuka nepakati vosumuka votedza vogwarero, kana vachiona kuti uyu akadonha nepakati apa vosvetuka voregedza kupfuura neipapo. Ndo zvatinoitira nhoroondo dzekare. Tinotoita izvo zvichero 20 years kumashure uko tichangoramba zvichingoburitswa basi. Ndosaka ichinzi history, ndosaka ichinzi nhoroondo mufunge. Right. Kuri kunzi inini andina kumbobvira ndaita interview kuna Mai Dembo. Kwanzi hapana, anzizo kana paine interview yandakaita nawo inini, kwanzi please ngaitora amutumidzire. Saka ndoda kuti iko zvinezvi kana pane vakateerera iko zvinezvi, kana group rebarura kana variko, toda kuti murekodho muzomupa mukomana kuti iyi nhoroondo yakaitwa namama wako naUmari. Right. Ndichaplaya panapa muzunzikiro Mega ndichitaura nawo Mai Lena Dembo, mudzimai waLena Dembo. Tokuchingamidza vateereri. Zita muranzana. Ndinoitwa Ganyiwa, ndiri sekuru kumhuri kubva kumudzimai. Muri sekuru kubva kumhuri waGanyiwa. First name iri Benjamin Ganyiwa. Mukoma Benjamin Ganyiwa. Mai Dembo, zita renyu rekubarwa? Zita rangu rekubarwa ndinoitwa Eunice Munatsi. Eunice Munatsi. Aiwa, tinosvikudza chose. Pasaura tsakatasanaka namukoma Lena Dembo, tingade kuziva isisu kuti ivo pachavo vakazvarwa mugore ripi uyezve vakazvarirwa kupi? Ndingangoti vaDembo vakazvarirwa kuMasvingo, muguta reMasvingo richiri kunzi Fort Victoria muna 1959. Baba vavo vainzi Morgan Kwangwari Gwaindepi, ndo zita ravo chairo. Mai vavo vainzi Sukai
Vamasivanda senemu yavo vanonzi Chikande. Right, apa mungati pane zvakaitwa here apa kana kuti pane editing dzakaitwa here apa kana kuti ndakavaisira mazimukano akaunti havasiriwo vari kutaura amai Morgan havasiriwo here vari kutaura apa amadovateereri ndibetsereiwo. Right, kakune mukoma wake ainzi Jerifanos, koita ainzi Ratidzai, koita ainzi Leonard, koita Gifmo, koita Juliet, koita Maidei. Aiwa pari kunzwika apa. Saka chikoro chavo vakachitira kupi? Chikoro chavakapindira kubohera havana kunyatsoenda kuchikoro. Sokuti pavakabva kumasvingo vakabva vachiri mudiki vachienda kubohera. Kubohera kwakunani? Ndo kwakuri kumusha kwabereki kwababa kwavanga vakavakira kunonzi kubarura kwabetera. Ndo kwavakambondogara kuchinguva kwemakore anokwana kuita 5. Havana kunyatsoenda kuchikoro semunhu anga arinerera ikoko. Amai vanga variwo vasara kurutivi rwemasvingo, asi vakazovatora ava kumakore kuma 13 years. Ikoko ndo pavakatanga zvemimhanzi. Saka munoreva here mimi kuti madoma kuti vanga vanherera kureva kuti pane here pavabereki pane mumwe chete anga ashaya here kana kuti kupasana vana kwavangaita vabereki? Baba vanga vashaya. Saka Leonard haana kumbenga akaona baba vake vari vapenyu, saka akangozoendawo kumusha akasenguva idzodzo dzose vakomana vavo vakangokura vachifudza mombe mugomo rinonzi Barura. Rinova rakazobva zita rekuti Barura kumakanga ariko ikoko kwabetera kubohera. Mapanzo apo kapo ava ndisekuru vacho. Manzo apa vachizvintrodusa kuti ndiri sekuru kuna amai vaLeonard kana kuti kuna amai vamai vaMogi, kureva kuti pamwe hanzvadzi yaamai vaMogi. Handitika vakauya naamai Morgan kutiri kupokesi. That was 2012. Mukomana uyu haazvizivi izvozvo ende ari kutozvinzwira ipapo pawiresi ipapapo. Saka ndokumbira kuti mumutumirewo kana akateerera chinzwai panapa. DJ akakufonera achida interview autangi nekungoramba. Amai vane zvavakataura zveshuwa akazvirekodha, but mukateerera mainterview avo mari zvizhinji aiti amai Dembo vakati, mukadzi waDembo akati ainhonga a few things pane zvavaitaura mukutaura kwavakaita ikokoko, but it wasn't the full interview because mama vaitoramba kumupa interview vachiti zvautondibvunza zvaunei nazvo ende usandibvunza izvozvo, then zvavaiona kuti zvazviri proper kuti vadaire vaingocut down in between. Saka iye ndo zvaakatora, it's not a full interview. Akatora pano then aibva azitaimira imwe interview yakaitwa na ndikangana stara DJ yakaita interview. Mama ndo vane tuma interview vakabvuma kuita upenyu hwavo hwese. Tatoanyengerera zvokuti vanyengerera zvezve, including imwe iri paYouTube yakaitwa na anonzani uyu anoita hanzi forgotten chichi anonzani Andrew Nashamba. Ndo pavanotora maclips aya, but iye chaicha kunyasoita interview namama vachinyasotaurana. I think mama vachapinda mugrupu nichataura navo mugonzwa mhinduro dzavo vagokudza ichaizvo zvakaitika. Ukaenda zveshuwa unowana umara achiti interview anayo, but it's something that is distorted food. Ndofunga mangozunzirawo mega pa amai Mogi vachinyatsokutaura vega vakasununguka vaina sekuru vavo pasina kana kuti ndezvekumbunyikidzwa kana kuita sei. Ende hatina kana kutombotukana naamai guru wangu mai Mogi, ende tinotowirirana namai guru wangu nokuti ine handabva ndambotukana namai Mogi. Saka tonyatsokuita interview yedu mune zvakanaka about 30 minutes tichikurukura hedu takagara tiri mustudio tiri vatatu mune zvakanaka. Asi izvi zvandizoti zviri kubva nepi ndo zvatosangana nazvo izvozvo mumabasa edu iyaya. Onai apa anga kuti akubvuma iko zvinezvi
akaita nawo ane zvaakataura nawo, asi pakutanga payati amai vakati hapana kana pavakambotaura naye, asi apanga akubvuma kuti zveshiwo akataura nawo, asi zvaakataura zvacho ndizvi ko akubvuma sei futi. Wamboti wewe wakaita mainterview esa wakaita takavabvumira tatowanyengetedza, wakaita 2 mainterview nani, asi ko iye ndakaita nawo iyi, asi mama havana kutaurira here. Ndokuratidza kuti panguva yacho 2012 you were still young, mukomana anenge ari mudiki, anenge asingazvizive zvese izvozvo. Point yenyu maybe vanhu havana kuinzwisisa, indazoinzwisisa after ndapindura zvandapindura kuti sezvinhu zviri kutaurika in a public group hatizivi kwazvinonoguma zvave. So sometimes ndikaita nge ndikunanga DJ oro ndikushoropodza umwe munhu, zita rangu rikazobuda ndakashoropodza inini direct, pane evidence, zvinogona kuzonetsa mune ramangwana. No, I think ipapo vanhu ndopavasina kunzwisisa pamamuchedza kundionesa, of which ndatozopaona after ndapindura, which is okay and I'm sorry. And I strongly support you kuti whatever vanhu zvavada kuziva, I'm sure yes pane dzimwe nyaya dzinovhunzika mugroup, pane dzimwe. I'll give you an example. Pana mukoma vatonyora kumusoro kuti atendai ndine nyaya ndichazobvunza kuinbox, vatouya zveshuya kuinbox ende tiri kutaura dzinoendawo kuinbox dzinenge dzisingadiwo ruzhinji, kuti munhu ane some information yaanozivawo zvaakambonzwawo zvisina kuzikana neruzhinji uye zvisinganyanyi kuva nechekuita neruzhinji, but achingoriwo neshungu dzokuda kungoziva. No, inini my inbox is always open. Panguva yavakashaya mukuru Morgan anga azira ripi apa? Morgan anga ne 10 years, Tendai anga ine 9, musikana anga ine 5.5. Ndofunga muri kunyatsokunzwa apa kuti anga ari mudiki, anga ane 7 years. Saka tinoenda kunobvunza 7 years, kana iwe uchida kubvunza chaunobvunza kune munhu anga ane 7 years panhoroondo yababa ake, chii chaanotaura nezvacho? Inotenda hangu Mr. Umali, inini ndinoitwa Morgan Pangwari Gwaindipi, musoro wenyoka, Dembo Mavara. Ndinova ndiri dangwe raLeonard Dembo, vazhinji vanomuziva chingonzi musoro wenyoka. Ndini wokutanga, ndine makore 31 ekuberekwa. Mumhuri medu tiri vatatu, kunotanga inini, kwauya Tendai, kupedzisira Fenistia, vazhinji vanomuziva achinzi Venenzia. Mapanzwa kapa Morgan ari kutaura zita rangu, kuratidza kuti ndakaita naye interview, asi paipai chikomana chataura kuti inini handabva hapana kana wandakamboita interview kaDembo. Apa zvakuchioneka kuti vandakaita interview vavangani manje, vari kuenda vachiwanda, vava 2, amai vacho naiye Morgan yekuzoti nagogo vakuenda vachiwanda kamanje, asi paizva vachinzi hapana kana 1 wekwaDembo, kana mhanzi yacho airidzwe. Iye Morgan ndakamubvunza kuti pakashayikwa une here zvimwe zvavo uchiri kutondera maringe nezvababa, because anga ane 9 years. Ini gore rangu rekuberekwa musi wa 17 March 1986. Panguva yakati siya mdara Leonard Dembo, ongoni makore mangani? Ini ndakasiwa ndine 10 years. Inova yo 1996. So 9 April. Kuroti mamchiru chikora apa? Ya, ndaita grade 5. Iwewe wakambowana mukana here wokumboenda apa iridza mudhara? Mupfungwa dzangu handina kana ndangariro. Asi ndangariro mupfungwa hapana, nekuti ndandiri mwana mudiki. Ndepapi stage yaungati iyeyo zvakatanga kuuya mupfungwa manje kuti okay, mudhara wangu uyu mudhara anoita zvemagitari? Ndofunga pandakapinda form 1 ndichisvika kuChemanza. Mukuru kwaari anga ane 9 years, ari kuti hapana kana chirimo mundangariro, asi anoti uyai mubvunze inini anga ane 7 years. Aiwa, zvinowanikwa izvo ndo zvatosangana nazvo. Ndachingura kuti mungosangana nezvatosangana nazvo mumabasa edu, kuti kana muchizoona paipai taunganidza umbowo zvese nhoroondo chichi, ndo zvimwe zvatete tichisangana nazvo izvozvo, asi ndo basa racho togozidi, ndo ratakapikira kuti tiri kuda iroro. Donzo rinenge riri kuda kuti imimi muwane
nhau dzakakwana, muzive zvakawanda. Senhepenyuro itoreka mukana wayo wokunge ichizivisa nekudzidzisa vanhu pamwe chete nekuvaraidza panguva imwe cheteyo. Asi zivai kuti ndo zvatinosangana nazvo matei tichifamba muya. Right, ndakazoita manzi ekuzokurukura naGogo. Zita rangu nonzi Sikai pasi panorya. Ndiri muno muMhondoro nekudangare panonzi kudangare Njove. Takabuyamo huno nemhaka yekudzingwa kudhamu. Tokubva tangobuyamo tichingotsvaka nzvimbo huno kuMhondoro, tobva taiwana, tobva tagaravo. Takagara asi iko zvino patigere panapa pakanaka chose, asi chotinetsa ndechekuti kwaivisa zvitupa murejesite zvitupa zvenyu. Kana musina kurejesita zvitupa munodzingwa. Zvino hatizi kuti tichaita sei kana tichadini. Vazukuru vanga havazvizivi, ndozvachakativisa muno zvedhamu. Esi dhamu votisina kumbouya muno. Kureva kuti dai kutara kunoku muri kwachiviwo? Tiri kwachivi taiva kwachivi ndokwatakatigere. Takatachobva kwaChirumanzu tikaenda kwachivi kumusha kwangu kwandakazvabva. Ndokwatakazogara. Tagara vananyaji vakanga vachivapenyu, tichibva tagara koko. Tagara ndagara kwaChirumanzu. Baba vacho vainzi zita ravo chaizvo vainzi Kwangwari. Kwangwari Gwaingepi. Gwaingepi ndivo baba vavo. Saka ndo vakanga vakabereka baba vacho. Baba vacho inivongia ivavo kwachivi ndakandisati ndambowanikwa. Vakangozoti nomurume wakoma wangu waisevenza mukotsiriji. Vakati achitoti ndoti akava mukadzi wokuwana nandichati vakadzi vazvo vakawanda. Vakadzi nekuti kandikawanda vanenja vakawanda. Saka vakoma ngoti handina munun'una wangu uriko kumusha. Katinzi handinomuda kundimona. Saka takangoonana tikabva tawanana zvakanaka. Zvisina kana kuti yowe svika tazozvara vana vedu. Makazvara vana vangani muchivadoma nemazita kuti wokutanga kusvika pane wekupedzisira? Wokutanga ndi Renard, achizoteverera Givi, achiteverera Ana, achiteverera Givi. Vamwe avo ndakanga ndovangu ndakanga ndichisevenza. Vanga vari ndiani nani ava vamwe vacho venyu? Ndinonzi Jerifanos na Juliet. Saka vese pamwe chete vana venyu wokubuda mudumbu menyu vanga vari vangani? 6. Vatanhatu. Aiwa, zvinofadza chose. Saka iko zvinezvi kwasara vangani? Iko zvino kwangosara mukomana vaviri, musikana nomukomana woga. Mukomana ndiani ucho? Kiviti. Ari kupi? Ari kubhowera. Ari kuita kubhowera? Wakanga achisevenza kwaMutare. Wakangozonzi basa rapeno vavaenda kumusha. Vanenge vavagere avo pamba. Ko musikana? Musikana vanosevenza Joni. Ndiyo nomusikana uya wanga achisuka ndiro vana mwana wake. Ndiye unonzi ano? Anonzi Keri. Manzwa kapo kuti baba waDembo vainzani mazvinziro Omega. Iye wakakurirepi? Renard wakatogwa namadzi nababa mukuru vake ndaendako. Asi vakangovopinda chikoro. Ndokubva vategwa kubhowera nekusaka asi ndatoda vana vedu. Ndikati vana vangu vachivadoko ava hazvati vafanirwa kuti vaparadzane neni. Vado vakuchecha zveyashandikira. Vachecha vakati aiwe regera vana havarove havakanga mumai vavo. Regasa vasare. Saka vakasara zvichireva kuti baba vavo vanga vasisipo vashaika? Vachoshaika. Vakashayikira ku baba? Baba vakashayikira kumasvingo. Muchipatara inonzi General yamasvingo tema vakashayikira. Ndokuchibva azotorwa kuenda nana bamukuru wake? Kubva vazotorwa. Ndakaenda ndineri kubhowera ndichitovana vana vatete. Saka bamukuru ndopavakazonditorera vana vachivavo. Saka bamukuru vakatora vana vangani? Vakatora vatatu, vakomana vaviri Givi na Renard na Ana.
ndokubva vakupinda chikoro kuya ndokubva vapinda chikoro ukoko akafunda zvokusvika papi mukoma Leonard? Sa vanhu vakanga vasisina unochengeta handifungi kuti vakasvika zvisevhemuziva kare kare kwamakare ndifunga kana ndisingaposhi kuda wakangosvika kuda mugreji 4 kana kuti pai wakanga chimwanana wakanga chimwanana. Wakazoita sei? Ini ndabvaku ndakavainja ndakabwirira kumasvingo saka mwana uyu asara uko vasara kunze vari vatatu. Mwana uyu wakanga achingoti ndaikwisiwa mhuka ndichirimisiwa jireni renzungu saka kuti ndimhai chakaorogwa vakazosara vomutora vatete votora uyu musikana vogara nayevo saka uyu gwivhi uyu narenadhi vaiva kwababa mukuru saka renadhi paakazoti piduguku ona kuti ndogarira vorombo vhuri panapa kuda wakangofunga kuti mwoyo wake ndobva ndinomukuwasha ende kumukuwasha wangu uko kuwirisha kunenzi kuwirisha mundorisa nyemwembe baba muriko muchigara zvakanaka. Manzwa kapo. So vakatanga sei zvemimhanzi gogo? Anditi kare kare kwaiva nezvibhanju zvamagaba emabhiro kwadayo saka kuda wakangozviwana mbamene zvakamuitisa kuti ndokutora zvibhanju zviya ndokubva agadzira newaya dzake hanzi ndairidza mumwombe ndichirisa mwombe achiridza akaona kuti mwana wavatete vacho vamwe vakuru waisevenza muharare mufekitari yekokokora yemuharare saka ndopaakatiza kuwisha ndokubva uya muno muharare ndokuuya kumwana wavatete ikoko ndokugara kwai ndaigara muimba ndichitovanziwa murungu asingadi kuona munhu ipapo ndoma ndaigarangu ndichipuwa chikafu momo saka ndakagara iniwo ndisingazi kuti uri kuharare mukoma mwana wangu mukuru wakawana ndinaye ndiwo akazoisa kaobva joni neredhi yake saka wakadini wakainja kumasvingo waisevenza kuGNP wakawa marikoti aya akarainjeya kudai akawa vapinda muchitoro nomukadzi wake vakati mai rabhe mwana uyu mwana mengu uyu wirinjerani richasira baba munini Leonard mukadzi wototi nemakara zvokwadi saka vakakodera pandiro rikoti yainjeya ndokubva vavona kuti pakanyogwa kuti musoro wenyoka Leonard musoro wenyoka akati zvipi ndivo vachibva vachairana foni ivavo kuti ko ndimubaba mudini Leonard here munoridza kwemundimuani kwai ndini mukoma wako Jeri ndimi Jeri muri kupi ndiri munokwa chivi namai mai vapenyu vakati ndinavo ndakavachengeta ndini koimamapesana nguva yakareba fungai kuti vana vakanja vahai ava vari panapa vakura yakanga yachiva nguva vakanga vachivanana zvachose kura kuti papatodarika kana makore 20 yavo zvachose ndekuti hai vana vakanja vari vadukuduku vasinya kana mbopinda chikoro saka iye anga asingachazivi here kuti mai varipi kana wakaziva wavamadzi tete ndairi kuti okura wovhunza kuti komai vangu varipi kai mai vako vakafa achivazivi kuti kwachivi ndokupi mai vakafa saka wakangozvitora moyo baba ndokugara moyo wako baba ndopaazoenda kuharare ndopaazobvunzana nemwana wavatete ndokubva atora gatare rake wakatenga gatare rake achiti kana wobva kubasa ugara acharocha ugara paiva pane muti ugara ipapa achidzidza saka paakazodzidza chaizvo woona kuti ndatopasa zvamagatare ndopakanditi mai ndoda magatare angu ndoga wakandidana ukava yakanditora kumusha ndobva tagara mwedzi 4 tiri kuharare ndobva ati mai ndoda kuita magatare angu ndogweni tikati abudu chimbosevenza chirega kumbotora magatare ndoda kusevenza ndoda kuita angu ndoga sokutamba tikati haine ndoda kuenda kumusha kaimenja muno mwana here unondobikira ngatigare ndimbonana nemi tikagara ndokuzoti mai handei kutaundi ndomba vari aenda kutaundi unondishopera grosari rose chinyi yaiko mabhazi ekwamunga achafamba
saka wakandija kumbari tombandikwiza mumu vanhu vorunditingamidza ndapa station makanomaona renda tishuwa ndikati ndakamuona chaizvo hai zvemene mene chibata ndakomba ndokamboka nzoko zvaunoda handizvigoni mavanzwa kapo gogo vachipa uchapupu hwekuberekwa nekurera nekukura nekuzopinda mumimanzi zvakaita Leonard Dembo yamainya kutumbura gogo avo mavanzwa vachitaura dirire kwavo isi tinobata mativi ese kuti tinzwe kwese imimi mateereri ndimi mega muchasarudza mega kuti aiwa izvi ndizvo izvi aiwa zvisi handiti ka vanosonwa bhodhoro pese mota kuti apa ari kusona bhodhoro asi apa pandizvo apa zvakwamuri imimi right regai panapa ndakazobvunza inini sekuru Benjamin kuti sekuru Benji murume wakazosumukira papi and munhu uya akanga asinganyori pese zvinhu zvaigara mupfungwa make saka dzimbo zhinji dzakanga dziri mupfungwa make sekungodzi practice kwaaita ari kumombe negitare remabhanjuriya achibva azoenda kuma13 years kwachivi kwana sekuru kumusha kwa mama kwaakandokurawo achindumura achijaya apedyo nekuzondotsvakawo basa kwaakangondoitawo basic education abva azongoendawo kubulawayo sevakomana vakundotsvaka basa maage ekuma17 years ikoko zvichireva kuti chikoro chavo kunyanyanya vagumira muprimary ya mamagrade ari pasi kwazvo ndobva vazoenda kwabulawayo ikoko vanga vanotsvaka basa vanga vakundotsvaka basa kwakune here weukama ngari kubulawayo zvinonongoziva zvaita kumamisha kare vanasekuru vaikwanisa kutora vazukuru kuenda kundotsvaka mabasa saka ndo zvavakangoenda vakandoendawo kundotsvakawo basa semukomana anga abvesera asi havana kunyanya kugarisa zvakanyanya kubulawayo basa ramungati mimi kana muchirutondera kuti vakatanga kushanda kubulawayo ikoko nderipi basa ravakatanga kushanda kubulawayo ranga risiri basa repakambani yakanyanya kuzikanwa sokuti kudhara kamunhu aingopinda ainzi matemporary work asi kwavakazoya vakazoshanda kuno kuharare vauya kuno kwakuri kukambani inogadzira zvinwiwa brand company inonzi Coca-Cola ndokwavakandoshanda ikoko vari loda vachindodhirivharawo madrink vachindoadzikisa nekuakwidza asi panguva yacho zvemimanzi izvi zvanga zvichingoripo ya zvemimanzi Mwari kana achisika munhu anosika nezvipo zvakabatwa navanhu mavoko saka ichi chipo chaakanga akasvagwa nacho chaiva nacho saka zvemimanzi aiva nazvo saka haana kumbenge akamira zvokutosvika pakuti panguva yaanga ari kukambani iyoyi
ane nguva dzaaenda achindopindawo mune mabhendi avamwe vakanga vatanga kare vakadai sana John Chibadura, kwaakatombondosvika akandoita mugariri pasuo rinenge richipinda nawo vanenge vachiona mimanzi. Panguva iyo ana Chibadura yange risungura boys. Akatombokumbirawo kuti aedzesere kuridza, asi nokuda kwokuti vakanga vasina chivimbo kana kuti atingati confidence naye, havana kukwanisa kumupa mukana wekuti aridze, asi akanga anazvo. Kuratidza kuti panguva yacho kuna ana Chibadura kusungura boys kwakune shasha dzega dzekuti vakaona kuti uyu mufana uyu angakwanise kupinda. Hazvo ndizvo zvakagara zvakadaro kana maingozvionawo kunyangwe pavana vaJese. David akanga ane munhu mudiki, ndo zvakanga zviri murume watiri kutaura nezvake nhasi, anga asiri zimunhu zihombe, uye kana achikudza chinhu chaaikwanisa semunhu aiva munyoro kekutanga waigona kuzviramba kuti anozvigona, asi anga asingadzokorori mashoko ake kuti akuconvince kuti ndinogona chinhu ichi. Ndisekuru Benjamin awoka mavanzwa vari kudonongodza vari kutsanangura apa, asi ndabata rimwe shoko ravataura kuti Leonard Dembo anga ari muimbi anga akazvarwa nechipo. Saka zvinogona kuitikawo zvakare kuti iwewe uri mwana wemuimbi unogona zvakare kuzvarwa futi usina chipo. Usafungidzira kuti zvinongoita automatic nokuda kuti baba wangu anga ari muimbi zvobva zvangoita automatic iwe bva wangoitawo futi muimbi ane mukurumbira. Zvipo izvi zvinotoshandirwa. Right. Pataurwa pana sekuru zvichinzi Leonard Dembo akamboenda kusungura boys ina ana John Chibadura akarambirwa gitare. Makore acho ataurwa nasekuru ipapo ndakacherechedza kuti John Chibadura paanga ari kusungura boys ndo panga pane umwe murume anonzi Moses Marasha akamboridza ikoko. Saka ndakamboitawo hurukuro nawo mukoma Moses Marasha vapenyu, ndo rombo racho riripo rakanaka rekuti vapenyu. Saka ndakambokurukura nawo ndichida kunyatsa kunzwisisa kuti zvechokwadi here Leonard Dembo akambouya kusungura boys akanzi iwewe haukwane kubata gitara apa, unogona kuitwa domain, ndo zvaungatokwanisa kuita. Iye anga ari munhu anga aburitsa hit Matsotsi, Venenzia naDambudzo odzi nasevenza mukoma onzi uku aenda unoita domain hapana unotora gitari. Rikati mbonzwa kwa Moses. Mkoma Mozi, pane vanhu vakaita sana Michel Jambo takambozodzi vakamboya kusungura boys vakauya muripo here? Michel Jambo zvaakaita mazuva atanga tiri kwamushandira pamwe, tangati tava a big band, saka taidawo vamwe vanobatsira kuita sekuimba. Ini ndiri munhu aidza dzimbo dzechirungu, ndanga chidawo mabacking vocals, mamwe vanobatsira kubeka mabacking vocals. Ndo pakauya Michel Jambo achiti ndinogona kuimba, bva ndamutora Michel Jambo, ndindakamutora ini kuti andibatsire kuita mabacking vocals.